Ndozvida nyanyowani. Vana baba tinomaoko. Zvekare. Guva rababa vangu. Taura tinzwe chamari. Ah, zvatikaita magara tikaita. Hiti yako isa pasi. Isa pasi. Unotidzungaidza kasi waisa mushonga. Mukuru akauya pakafa baba vangu. Vakauya vasvika pezve musi wakafa wanga uri kumochari kuwadzanai. Wauya kudari so wavabva wauya kumba wauya kumba wakasvika kumba kwedu wakabva wada wapindiswa mumba wakaiswa mumba ava wakabvanzi vanhu vese budai mumba muchitunha chiite pinde mumba ava wakabva wawanikwa wamumba asi wanga wanzi budai mumba wabva wawanikwa uri mumba vanhu vakabva waona mumvuri mumvuri vari mumba mumu vakati a ah, mumvuri mumvuri unenge uri mumba mumvuri mumvuri unenge uri kuwanika mumba chii chiri mumba Wakapinda vanhu vakaona vari kukofini vabudiswa futi nevanhu panze vazonzi futi budai panze vabuda panze vazooneka futi vari vari mumba vadari so paipaya yamangwana chitunha chakugezeswa paipaya chakugezeswa kudaro wakawanika futi wakuda kugeza futi mvura ichi kugezeswa chitunha chichi Zvadaro zvidhoma zvaita kunohwigwa vanohwigwa pepaya vatuka vanhu pamusoro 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 vanosvika pamberi pepaya vanojambira futi mukofini vajambira mukofini kudai so vanhu vakati ah ko chiko chiko chiri kuitika ichi vakasimu vanhu vakaita vakadhonza munhu mukofini mumwe saka kudhonza kwakaita mukofini mumwe wakabuda wakadai kupfumbata kudai vanhu vanga vari kuvaipaya vakati a ah, honai vakapfumbata kuchii vakapfumbata vakati aiwa ndakumbira regezi vakaita se vadai vakati wa vanhu aiwa ngavaite se vakapfudzunira maoko kudai saka vakapfudzunira maoko ndipo vakadonhedza nedhaga ranga vakabata maoko wadaro vanhu vakati a ah, tichaziva kuti chii chavanga vachida kuita ichi vanhu torai munhu anobvisa munhu hembe dzake anogezeswa nekuzunza bhutsu kuitira kuti aende akaita akachena vanhu Aigezwa nokumufi. Iwa. Yeah. Eh. Anga ari sahwira wenyu here? Anga si. Ngareza unako kukuza. Unopikisana nezvekutaura kwemukomana. Pamusoro yekanganwa. Handipikisane nezvekutaura mukomana. Zveshuwa inini ndanga ndakakorewa. Asi zvakupinda mumba ndichiramba kubuda handibvumeba asi patakaenda kumakuwa shuwa ndaka ndakakorewa ndakatorufunga tumabhodhoro mazuva ano four ndi one unongosvika paguva paye panogara vanhu vakakomberedza ndakasvika ndikumira pamberi senzara wandaizwana bhuru wangu ashaya ndaenda kuona zvakuitika ndakatsika dumbu zvakuti wamwe akandiona kumbako diari panaitaonekwa ndakatsika dumbu nobva asi andina kuzopinda Pasi chaipo ndakadzamiwa naakomana vandidhonza ndobva mbama 3 po ndakazotanga kukanganuka saka vakandirova mbama 3 pacho vandidhonza ndobva taenda pakamuti panoita panofanike muti uri panze kuti vanditanga kundigezesa mvura yekumakuva iye zvakuti ndakabuda ndakapfumbata ndisina ndakadhakwa ndadaro andigezesa kudaro ndobva ndifiredza hembe dzangu Ndasimuka ipapo handina kuzoziva kuti chii changu kana kuti nzeve yanga ichitinhira. Ndobva ndaenda kumba. Ndakasvika kumba ndakati akundiita sei peta ndizwise sabhuku. Ndakafonera sabhuku kuti nowa sabhuku kuno ndo zviripo. Ndadai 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 asi ndaya ndakakorewa. Sabhuku akanzi inini handipo. Ndakabuda. Orai ndobva ndarara. Mangwana achona ndobva ndasvika kwasabhuku ndati no sabhuku Ndikudawo mhuri iye pamaramulo iye yandakatadzirana iye tiyanane papi pano shuwa vadedza vomana wana vasikana kubva auya nababa wavo baba mini wavo vamutaro wakufa wake kubva ndati no inini ndikukumbirawo riregerero shuwa ndakakanganisa kwanga kuri kuborewa hapana zvandaizwa apa ndikukumbirawo regerero mhuri yako amaramulo nazvandakakuitirai Ndobva naba mini wavo ndobva shuwa ruregerero tarinzwa but aungokumbire ruregerero namuromo chete unofanira kutibatisa chimwe chinhu unoenda ta ini hapana chandinacho mudziyo ini handiseri ini kushanda kwangu kurima chete pagore ndiko 50 dollars kumbira uregero pawaita iwewe. Ndikati alright, mbondimira kusvika chi kusvika Saturday. Pandobva ndamira mirawo mwana, ndobva ndaona mari inokwana kuita 40 dollars US. Ndakasvika ndakada mari iye ndaiona 40 dollars US iye, ndobva ndapachi ndobva ndapasa. Ndakubva ipapo ndakagara kufunga munhu uno kana ndisingakanganisi ndezvitu. Ndakazonzwa bepa rauya namupurisa ndikudikana kudikana kwachangamire. Ndo nyaya yangu. Watava baba vakapinda mumba uko kwanga vachimuguruguru, vakaonekwa ari mukofeni kumumba. Mumwe akanga aripo ndiani? Weya. Hapana yakasiyiwa mumba. Muri mumba imomo. Vanhu vonyika. Hapana mutoro. Pamusoro iyi, sabhuku wavo ari munhu wevanhu vavo. Ari imari dzenyaya. Shoko rauya revarume ava, chokwadi rakaitika. Inini handisipo, ndandafambawo, ndaenda rwendo. Saka zvaitika kudaro, uyu murume uyu ndiye akabva andifonera ndiri kwandakanga ndiri kunze. Tikanzi hando zvaitika kuno, ndikati a ikokoko ndiko. Saka tichazondidzwa kana ndauya. Pandakazosvika kumba, akazouya kumba, zvikanzi ha ndinoda kukumbira ruregerero kune kwamaramuka. Ndakati makatadzira ndobva atsanangura, asi matsananguriro aita iye ndakawira mubhuku. Saka ndakati ndoenda newe here kwamaramuro kana kuti wouya kuno? Zvikanzi ai, ndakaenda ikoko vanogona kundirova, saka ndaikumbira kuti tiwane patinoyananiswa. Ndakati achiregera ndikudedze ndikusheedza kwamaramuro. Vachibva wauya vatsanangura nyaya iya iya kwamaramuro kuti ndo zvaakaita uyu murume. Ndobva ati a ndikukumbira ruregerero, ndandakadhakwa. Pakutsanangurwa kwenyaya iyoyi kwakanzi hazvina kutangira kumakuva, zvakatangira kumba. Semunhu ndaandisiko, zvakatangira kumba kuti paakanga paakugezwa mufi, vakapinda vachida kubvuta mvura yainge ichigezeswa mufi iyeyo, ndokubva zvadarika izvozvo chikamu ichocho. Vachibva vazonzi chibudai panze mudye, vanhu makusara mumba musina munhu. Vabuda vanhu vese, funga hanzvadzi yacho uyu uyu ya akanga akagara pamusuo, akazembera pamusuo. Saka paakaona iye achitaura kuti ndakaona mubhuku mukati memba muya, handina kuziva kuti ko chii chiri kuitika, asi baba wamuka. Ndobva amboshingirira, anzi ndakazoti a regerai ndiudze vanhu kuti zvandiri kuona munhu hazvisirizvo. Ndobva akazoudza, akaudza ivo, achibva azopinda mukati, ndobva ona baba wavo kubhokisi kuya kuya kuseri, atonoiswa jira kuseri kubhokisi, ndobva vakawanikwa variko ikoko. Pakunzi vachiburitswa, matsananguriro avo, ndikuda kuti vazonditi ndakanganisa. Matsananguriro avo anoti pakuti vavabvise iko kuya kuya wakabva kwata mahendro ebox aya, kuti wavabvise wavadhonze kudai so vakavatadzira kusvikira vazoita kusekenyedza sekenyedza kana vamwe vakati aiwa vasiye, makaramba muchivadaro bhokisi rodonhera pasi. Ndokubva vavasiya, ndopavakazosiya kubhokisi kubuda panze. Saka vabva kumba kuya kuya kunoviga mufi, hanzi vakakumbira vanhu vaungana, munhu akuiswa mukati, vakakumbira kuti pamusoro pamusoro pamusoro, achipeura vanhu vachienda kuya kuya. Vasvika iko kuya kuya kundobva vangoteera bhokisi ranga radzikiswa, vanhu mukati vakutambira, harisati ragara pasi chaipo, vachibva vanodonhera pamusoro pebhokisi paya, ndokubva vazodhonzwa vachiburitswa panze. Vaburitswa panze paya paya pavaikumbira ruregerero, zvese zvatiri kutaura ndo zvataurwa, chinzi vanga vakapfumbata ruoko vachiombera maoko ari kukumbira ruregerero. Zvakumbira achiombera akapfumbata, hazvisiri izvo. Ndaakuonekwa kuti maoko mune, ndokuonekwa mumaoko muya mune dhaka, ndokuzonzi imi munhu akadai kwabvira kwakurewo kubva kumba kusvika kunoku. Panofunga ndofunga pane zvinangwa vagezei maoko kana mubhutsu umu rinopinda dhaka nekuti vakuda vakatakura dhaka kuziva kuti vada kuzozvishandisa chii. So ndokubva vazotorana vachienda pavakaenda parutivi pavakanogezwa. Ndanzwa kuti mvura yekumakuva haisi mvura yekumakuva sekutaura kwavaita, vaiti imvura yakanocherwa nechibhaketi yakanga iri murukova maitoyerera mvura. Saka ndoyavakazonzi vagezwe nayo kuti vasara vasina madhaka vasina chimwe chipomerwa, ndopavakazobuda vachibva vaenda kumba. Ndomanzwiro andakaita chakadai. Sabhuku panoda kubvunza mubatei zvakanaka. Eh, baba ava musi wavakafonera imimi musi iwoyo here wafa munhu? Musi wavakanga vachitoviga munhu ndomusi wamafonerwa nevanhu wandifonera ava kuti ndo zvaitika kuno. Nhai sabhuku, makamboona vanhu vanhu vanonwa hwahwa akahunwa kuseni anoita sei? Anoswera zuva rese angafunge kufonera munhu? Ah, vanonyeba baba. Mirai baba ava vari kutamba nezinhu, vanyatsotsanangura nyaya yavo zvizere. Hatiweste time yedu. Ava ndisabhuku vataura ndi zvataurwa nouyu nezvataurwa nasabhuku hazvina kumbosiyana. Iye abvuma futi kuti ndakadii ndakawira mugomba. Zvomupa ndozvaada kuti arambe. Kana dai ukaramba zvomupa mugomba paukapinda uchione waibva riri mumaoko une mhosva chamwari iweyo. Kasi munobvuma zvakaitika? Mune kakuromba kamunako but ndini muchakaziva kuti tatingoda tingoti mombe mbiri nembudzi mbiri. Kana mamune mishonga yamuda kutaura kuchina mweudza ka izvo nda kunombobhadhara kupi kwamambo. Mazuva zvataura mombe mbiri nembudzi mbiri. Kwatiri isusu ka kuwira muguva uchiita zvaunoita chimina ndokushereketa kuri pachena kwatinoripisa kwatinoripira pasi kuti munhu ndinonani. Saka mombe nembudzi zvakuripa kuripira ipi kwete kuna mambo kuti watadzira nyika yedu kuti zvakuita chimina ichi mombe nembudzi mombe nembudzi zvimwe zvacho zviri kuenda kumhuri ipi vakwatadzirei zvinoyarini. Pamusoro inini handikazvipetedze nokuti inini handiseenze kana mombe handina pamba pandi kugara ndipamunhu unochengeta purazi nditobvunza kuti ko mapfekerero akandiita pazere vanhu vanovadika achindibvisa mapiki. Muwedzerei uyu baba vaiti vanga vakadhakwa misire mombe nhatu nembudzi mbiri nekuti vane zvavaiitira nekuti iwo kunga wakadhakwa wakanwa zvingani zvigubu four kasi waziza kufona sabhuku kuti kutoraregera. Aiwa, ukarohwa doro rinopera. Ende unosaina Hamusaine baba. Tikudzi mabhadhariro auyaita. Siyana nemishonga baba. Handina mishonga mambo ini.